Mkoma bo here? Bolato bolato king. Yeveve. Mapana vari kudya voice rako ka pa TikTok. Chavarira kutoona tumwe tumaketusa twakutaota chinhongimbi semudringa. Zvibonyazoitika boys eh? Makutamba nemaese mudringa niriidza mudai. Makutora zvemabenzi makuzokwadi. Hanzi mukutrenda pa Instagram kambe. Ndikukurira kachama. Pisa. Ah. Hanzi ndewekupi mudhara uyu? Auya Mbare Zio Park. Vanokoma Mbare. Vangosvika pa KFC ka. Vangobvunza selector chete vatoareva mari. KFC. Ndo one kwafiridzi kuti Grenora hakuna KFC. Bari. But iwe uri kufara nazvo here zvikuitwa nevafana? Ah, kana vachitapirirwa chete as long as vachinakirwa handavanzuni ha. Because vana vachinhonga nhonga manotsi vanenge vatotra kutofunda ngama semdinga. Saka tichakandira mamwe futi munyatsokopi mhema semdinga muchiketa chinhu. Mukubata here manotsi kana kuti hamusi kugwati. Ndada muchibvunzana pamune musina kunhocho. Maibata. Because makupiwa zita ka hanzi zvinodadisa gentleman. Oh, ndokabizo. Eh. Inenge yangodzi inenge yangodzi hashtag zvinodadi. Especially vanenge vane dubs vanofanira kuzoti mudhara aita achibanda because ndonzi banda bhotoro ndochiperetera nyaya. Because muchini watinomwa muchini wemajuzi wasokuderera. Unonzi Ukuti vanhu vanofanira kuva nedubs dubs chiba. Dabto igauro. Ngoro. Potserawo boys vari kutsara tsara. Vatsara tsara masimba. Tsara tsara kamoyo hanzi kamoyo kangu. Kachest. Kachest kaka. Kachest kelavo. Kachest kelavo. Makutrainer manje. Ma akakungoita rudo akachamborika. Akadi kupushwa pushwa. Akadi soft touch, soft touch unongogumira zvo. Saka vanhu vasi kufanira kuramba vachingonakirwa vanofanira kuti vachikopa. Kutokopa kwacho kunzunirwa, ungakope zvikanzunirwa. Hanzi kana uchikopa kopa correct. Vanhu vasakope nebizo chete. Bizo anorigedza. Urai bizo. Zvachapedzera vachinja zita. Unenge wakazvifunga sei? Aiwa hapana ndandogaya chinhu ndachingonakirwa zvangu chibanda bhutsu ungonzunwa hapana ungambogaya zvekuda kuplata ungaenda wakaronga kuti anzi ndonopulata kuti zvakati ungosasa chete masasi apa kavhidhiyo ndekeni idambizha Success ako tambizha ngoti mabrendada makazagwa tv munopunzika maigedza Pane mabrendada. Ah, iwe kano kakazara kadhonorosikoporro ka kakamangimbi masemti umu usaterere waguda kanobuda zvinonaka fana kachibanda mubhotoro hauzoda iwe Yeah. ine mani machikichowi Aiwa. Amarira mukoma. aiwa ama Mukupisa. sati nyoko pachikede sati nyoko yamwe chazopane azopane madback right aibude anenge vakeduza pachikede bomba remasalari plato yese chinedikini zvisakatiza ipapo azazi boboki wakalezi nhasi Weekend. Kutambisa mari azviboda zvekuzibeta chakanakira yakarwana nhinazinacho pasi banda nhinzondoyonhin banda material iwe apana katobva changagona unyazokasudota wozinza mbudzi kabatwa vanhu vasingaketa inobuda imwe simelasi utoti wega umbofa ukadobata mutsara futi unotorwa nehana ukanoigeza but manje yange kasotwa vangari heavy amene ogosera kazeso maremoni zvese maremoni nyuchi zvese Yaitenge ine zumbani. But wangori mushonga uri bho. Ave kemikari yakatobika pa akaisa muzumbani here mazvo Kana nyoka. zvese ngari kemikari bose hamuna una vasi kugula zvinhu zvakabva kungoita bhoni wakoda kutobatwa kane section zvori kana mahai zvokubana zvakubaya nekuno kuti akabaya kudhani Nyoka haina kuzombokubata ikaselect. kowedzera kuti makamusiyirei wedzera sekuri ndovafanira kutomwa supu manje vaifanira kutonzura mubhurangeti bo supu yanyanga ine zvese everything yanga yakasotwa sekuru hanzi hamuna hamuna kuonekwa muvhidhiyo mukurwara kutora sekuri vana vamwe vari pagure vari pazuva vonyama dzavo dziri Manani. ndatombotera nditore imwe suti yangu yanga yakatewa panhamo. Tsvimbo iyi. Tsvimbo, ha tsvimbo ndeyekusapota sapota. Ha zviri nani mazuva ano. Ah, but iri kufamba wachibhilima. Ko gumbo rari kubonyoka rase. Ha makumbara ichi. Ndakurova majaivha. Ndamboona mambokakanga. But achiri akasviba zvakafanira. Uchiona. Sana ndiona zvinorwadza. Ha ndakarambwa nezuro kuchana. Ha Chikodemonstrate akajaivha. ha zvaida nakurwa kasolite matutu. Wedzera. Sa gasi makutomwa? Ha gazi ndakumwa. Ha ndara. Aiwa bo. Aiwa awa wowedzera. Ko iyi wedzera. Saka mukoma bo handiti? Apo tangoti paValentine apa hatichaona kuti tichaita sei. Toona ukabikira kavhale kanonaka. Because ndo pane paya panobatwa chest ipapo manje because akagumwe gumwe but paValentine kanongobatwa so. Plus mune mafriends ke. Mune picha ke millionaire. Muchishaina. Banda chete. Banda bhotoro mushina majuzi uyo. Aiwa bo.